Makadii henyu ruzhinji rweZimbabwe? Inini panapa ka ndauya panapa ndinonzo Saint Steve, unogona kungonditi Uncle Saint Steve because nyaya dzandinenge ndichitaura panapa ka inyaya dzana sekuru, saka ndoda kukuzivisai kuti ndichange ndiri sekuru venyu, anditi maZimbabweans, ndini sekuru venyu because nyaya dzandinoda toda kutovaka marelationships, tavaka marelationships nedzimba, toda kuti dzinakidze. Ndakadiscover kuti marelationships haasi kufamba zvakanaka, so toda kuti titomboita kuti zvinhu zvifambe zvakanaka, handiti? Tisati taenda kure, tombotanga tambonzwa mangoma mbichana, handiti? Ngaitimboita kuti timbonzwa chi mangoma futi pekutanga, tombotanga tanzwa chi, tombotanga tambonzwa chi mangoma. Asi panapa ka tinenge tichizoita nyaya yekuti dzimba dzinakidze dzebonde, tinenge tichitodzitaura ipo panapa, so just get ready. Vanenge vane maquestions, vanenge vane zvavanenge vachida kunzwisisa, especially vakadzi, mune zvimwe zvinhu zvamunoda kutaura, especially concerning varume. Varume vane pakawanda pavasiri kuita zvakanaka, zvikuru sei panguva yemausiku, vana mai havasi kugutsikana. Saka toda kuti titaurepo panapa nyaya dzachona dzese, tichitodzigadzirisa ipo panapa, handiti, naUncle Steve, handiti? Saa nhasi, nhasi handina zvakawanda zvandinoda kuita. Nhasi ndichangoita kuti timboimba because Mwari akatoita kutoti dzebonde dzivepo. Imunofunga kuti pane pamune muchiita bonde renyu makadzima malight, Mwari anenge asipo? Vane vachitoona varitoripo because sex itself, it was made holy navo Mwari, ndosaka ichitoitiwa, handiti? Asi tichataura dzakawanda. Haa, ndokupromisa kuti tichiwana time ka tichange tichibata bata nyaya dzakawanda kuti misha yedu nedzimba dzedu, marelationships, vakomana nevasikana, zvifambe zvakanaka. Nhasi, haa, nhasi tombotamba mangoma, tomboti ridzei mangoma mbichana, handiti? Chimbonzwai kangoma kaankwaka. Inzwaika zvatinotaura tichita sakudenga, musodzi pamatama ose, tichiyeuka zvandiri yazvifadzi ivo Mwari. Kunema ndiriko, kumbavha ndiriko, kumakuwa ndiriko, kumabawa handishaikwe. Kunema ndiriko, kumbavha ndiriko, Baba ndokumbira ruregerero, ruregerero ndinokumbira. Ishe, ndakapoya pakawanda, pakashora zita renyu guru, nyasha dzenyu huru. Ndinokumbira, Ishe, ndakapoya pakawanda, ndakashora zita renyu guru, ruregerero ndinokumbira. Ishe, ndakapoya pakawanda, ndakashora zita renyu guru, inyasha dzenyu Baba. Ndinokumbira, Ishe, ndakapoya pakawanda, ndakashora zita renyu guru. Terera hama yangu, zvivi zvako wazviona, chidzokera kuna Mwari, iye achakuponesa. Terera hama yangu, zvivi zvako wazviona, chidzokera kuna Mwari, iye achakuponesa. Ruregerero ndinokumbira. Ishe, ndakapoya pakawanda, ndakashora zita renyu guru, nyasha dzenyu huru. Ndinokumbira, Ishe, ndakapoya pakawanda, ndakashora zita renyu guru, ruregerero ndinokumbira. Ishe, ndakapoya pakawanda, ndakashora zita renyu guru, nyasha dzenyu huru. Ndinokumbira, Ishe, ndakapoya pakawanda, ndakashora zita renyu guru. Ngirozi dzopembera wagamuchira, ngirozi dzopembera waponeswa, ngirozi dzopembera wagamuchira, ngirozi dzopembera waponeswa, ngirozi dzopembera wagamuchira. Okay, ngatiite tichisangana mangwana, nditi everyday tichange tichiposta panapa tichikurukura.